Naichikara ndati mune matare. Starangu ndini mudzimirema. Mundindoriro pachikore-kore. Kundumaizingurungundu kubhe mukururu kubhe mukubhe. Kubhe mukururu kubhe nkurungundu kubhe kurungundu kubhe kurungundu. Mazimedia. Ine dzidziso. Ine nhungamiriri. Kogwarare upenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rakanaka noreka. Takumbira shumba. Takutenderera arawa. Enda matari. Yarira ngoma. Kazuwa iyi mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi unoka sekuimbisa kwatakaita nezuro kuti tiri munzvimbo yeSanyati, pamba pemukomana kana tingati murume akafunga kuzviuraya mushure mekushungurudzana nemudzimai wake. Shoko rakanyanya kubuda nderekuti mukadzi akaudza murume kuti waindikecha. Kana munhu achikechwa zvinoreva kuti anogona kunge aine varume vakawanda vaimukecha. Kudai ndozvakatsamwisa mukomana. Regai tinzwe kaiye mukadzi wacho nyagokechwa achitaura, tinzwe kuti zvakambofamba sei kuti murume wake azozviuraya. Tozonzwawo zvakare tete vacho kuti vanenge vachiti kudini nekuzviuraya kwabamunini vanoionawo sei nhau iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Takumbira shumba. Takutenderera arawa. Tenda matari. Maja bukoreko. Mkururuko machembere. Wadibaya. Maja bukoreko. Maya kwa kachika mari yangu. Takubata. Tenda matari. Kana ndimiwo vaera shumba. Kudoka renda kawerewereka. Atonga idare shumba. Atonga idare machini. Rikita. Zikinya. Akuda. Uchi murero mukadzi wangu tigare zvakaita se tine matambudziko. Ngade kuziva kuti zvakafamba sei kuti murume azopedzisira azvipfudza. Vangogumasiwa vachiratidza kuti paipagarwa dare kuti papasangana vekumusha kwemurume nevekumusha kwemukadzi. Ndopanoratidza kuti anobuda achiratidza kuti anoda kunofa. Ndopakangobuda achinozviuraya. Mamanetsana chii? Inini tichitanga kuratidza kuti kunetsana takatangira panyaya yemwana. Anoratidza kuti mwana angaita maronda. Saka ndakaenda naye ndikabva ndanomukweshesa kumunzi kwamukanya. Saka ndaenda ndanomukweshesa ikoko anondifonera oti usadzoke pano. Saka ndanatsonzwisa kuti aiti chii ndopandodzoka. Ndobva ndabvunza kuti chii zvaita sei, anondidzingirira. Ndopandotangira nyaya. Kusvika mangwana kuseni ndakabva ndaya ndikarara panapa. Kuseni anomuka anoenda neni kuumba kwedu, anonosvika kuti kuvabereki vangu ndine mombe 2 mukadzi handichadi. Ndopatinobva tapinda futi mumota yatabva nayo tinodzoka. Taamurodhi anondirova 2 mabhotoro musoro. Anobva andibata achitaridza kuti ada kundidzipa kuti mashoko anotaura kuti ndoda kukuuraya. Then ndobva ndazozviuraya. Saka panosvika panoita vanhu vanoratidza kuti sekuti tatiri muvhileji vanoratidza kuti vanomubata. Tinobva tauya. Patakauya kubva ipapo hatina patakazombotakudzana futi. Ko nhau yemari yanga ichitaurika 4,000 yakamira sei? Mari iyi anoratidza kuti akaenda nayo kuri kumaini kwababa vake kusenda. Aenda nemari anoratidza kuti yaita kushanda pahama miwa. Achishanda pahama miwa aratidza kuti aitenga mukute ipapo.
achitenga mukuta ipapo anoratidza kuti iye vanhu vaanopa but umwe wani wandinoratidza ndosiva anonzi Livhi. Mumwe wacho sara cho ndarikangamwa pandinongosati paakapedzisira kufonera nevamwe bamunini vake vanotsanangura nyaya yekuti abheuka nemota, iye anotofara anoti zvaita zvakanaka kozi munhu anondirwadzisa nekuti ndiye akakonzeresa kuti mari yangu isabude. Asi ndakanga mwangu sita rake asanoratidza kuti ndeumwe wevamwe vepamaini pave ipapo ndo paanodzoka achiratidza kuti aitasira kuti kumatengi mari yake ichadzoka. Kumatengi kuya vanoratidza kuti vanonoshayiwa mari, ndo paanotanga kuratidza kuti iye ipapo tisati takonana anoratidza kuti anombofunga futi pfungwa yekuti iye azviuraye, ndinomudzora ndomudzora kuti mari haina basa. Asi inini nawo airatidza kuti aiva ndipa yangu inini mari yestart yebusiness, anondipa mari inoita ye1200. Pa 1200 iyoyo anonditi my brother omari uwane kubatsirika iwe nevana. Saka mari iyoyo ndiyo yandaitenderedza ndishandisa. Adzoka anoratidza kuti iye anoda mari. Saka inini pampachi ndasinganyatsozinzwisisa kuti ari kurevesa ari kuita sei, but ndakazozvinzwisisa kuti munhu uyu ndakaona soti ndikarega kumupa mari anogona kusvika pakufunga imwe pfungwa sezvaangamboita. Ndinotora mari inoita iyo $900 ndinomupa, ndo pandinopedzisira ipapo. Vemurandarume ashayika nhasi zvisungirira toda kumbotaurawo pamusoro pevana. Vana ava vava nenguva yakareba tichiona zvavanenge vachiita chireve muno muvhileji mavanorarama. Vanoita semadhonge anokavana. Kana ukasvika pavanenge vari vana ivava vanotogwa zvekuti chero kamwana kakadai kadiki kanenge kari kazera kadiki diki kanongoti nheimi kuvanhu ava vaita sei. Saka itsika yavo yavagara vachirarama vachiita yokugwa. Nyaya iyi yakabvira makore akawanda. Mwana uyu ane 15 years 18 years awanikwa pano. Anga asati abvisirwa kana tisine mwana wenyu tatisingaziviswa. Kuzoti zvinhu izvi zvaitika ndisinganyanyi kuita nhoroondo yakawanda nokuti ndati ndo zvagara zvichiitika pavana ava. Vavari vanhu vanga vachitotyisa muvhileji, vachitoonekwa sevanhu vanotofurirwa kuti vazogwa. Kana vagwa vaurirana isingatoita sekunge tavayanani semudatsi musadaro hakusi kokurarama. Asi nguva diki diki munoona vagrebhana vototsvodana. Saka ungoona kuti vana ava vanourirana. Saka pane izvozvi zvakazoitika vana ava vakanetsana panhau yamanzwa vamwene vedu vachitaura. Banole vanga vari munhu anga akapa mudzimai wake mari. Mari iyi yaanga akapiwa isana vatete asina kuudzwa edu nhamba. Asi vakapanana vari vanhu vanga vachida kuronga upenyu hwavo semanzwira andakaitawo. Vakamurandakadzi yapuwa mari akaenda kutauni akanotenga chiguruguru. Asi nhamba yemari inenge reva nhema, handina kutaurigwa, handizivi kuti yanga iri mari. Akanotenga chiguruguru, akatenga kitchen unit, akatenga mubhedha, zvikauya zviri mune imwe kenda yaakahaya negrosari. Ndisingazivi kuti yanga iri nhamba mari iyi, asi satete ndakaudzwa saizvozvo. Mwana uyu apuwa mari yaashandisa, vakaramba vachiitenderedza. Murume wake ndo paakakumbira mari kwaari. Ndisingazivi pamwe ndo nhamba yemari yadi yaataura achipa murume wake achidzokera kuzenda kwaanga achishanda. Murume uyu kwaanga ari ikoko, mwana uyu akataura akati, tete, murume wangu ane mukadzi. Asi zvaine mukadzi ini ndiri kunetseka kuti mari iyi paikanopera inoratidza kuti yakanoryiwa nemukadzi. Toda kutaura zviripo mwanangu. Ndikati iwe kana uchiona kuti murume wayo ane mukadzi ka, izvi zvinoda kuti murume anogona kuita kana 10 vakadzi kana 15. Varume vamazuva ano vanonyenga. Usanetseka mwanangu. Nyaya iripo inoda kuti muwirirane vanangu. Musaita zvinhu zvakadai munoshorwa nenyika nesi tinodzikisirwa sezvatakiitwa izvino. Mwana uyu akaratidza kuti kuteerera hako kuteerera kwakuchiramba. Pavakazouya musi wechina chapera icho vakonana futi nemurume. Ini vakasvika ndisipo, vakasvika kwasisi vangu, vakaona sisi vangu vasipo, ndokwatete futi. Asi vanga vaine nhau yokuti vanga vachida kusiya mwana uyu. Vauya vari vatatu, iye Nole anova bamunini vangu nabani Zaka anova musukuru. Vakauya kwatete vakaona tete havapo. Vachibva vabva kwatete kuya vakaenda kwababa, vanova baba vakazvara mwana uyu panova pamba pedu.
vakasvika vakaona baba varipo, vachibva vati baba, muchiona tauya kudai pane nyaya iripo, asi vangaita sekutsika. Uyu muzukuru ototi iwe taura kuna bamunini vangu zvatavinga pano zvewe, iwe taura zvatavinga pano. Saka sabamunini vangu handi manguva kuti kutaura kunonetsa, tinozvarwa takasiyana pakutaura. Vakaratidza kunge kugogoma, kunge kudii, vakaenda kuseri kwemba. Bhudhi vangu vakatoratidza kutya kwaari, vakati kweye munhu atizizi kuseri kwemba uku ari kufungei. Vakabva vaenda muzukuru wacho vati achiuya kwei utaure zvatavinga pano. Atorwa uya achibva auya paya, ndopavakabva vataura panhau yokuti ini baba muchiona ndauya nemwana wenyu, ini ndaona zvandiremera, ndakundikana pamusoro pemwana wenyu, ndauya kuzomusiya. Mwana wedu akapindura achiti ini pana handisari, ndoda kudzokera kunotora zvinhu zvangu kupi, kumba kwandabva. Vadzokera mumota muya, ndisingazivi zvimwe zvavakataura, asi ndo zvandakaudzwa nabhudhi vangu. Vakabva vashaudhana, uyu mwana wedu akashaudha murume wake. Munongoziva kushaudha kakunobuda matama akawanda kaini. Ashaudha uya akabva baba vachibva vati saka wakundidzikisira kaini zvakuita izvi. Kana muda kugwa pano, mauya kuzotsveta mwana wangu here muchindiratidza kuti munorova chaizvo. Baba vakabva vanyarara zvavo, iye vachibva vapindawo nemukadzi wavo vachibva vaenda. Vakasvika pana sisi vangu inini, vachibva vamisa mota. Mwana wedu paakarohwa nebhodhoro mumusoro maviri. Sisi vangu vachibva vashaidzwa nevamwe vakati uye munhu zviitwa mwana. Pavakaenda sisi paakarohwa bhodhoro rakatsemuka here kuti kwaingori kungoti ngungu. Ndisokuruva kwarakaita handina kuzobvunza hangu kuti rakatsemuka here, asi yaingoti ndarohwa nemabhodhoro. Nekuti bhodhoro tikaziva rikarohwa musoro munhu anodonha kahwani. Ndisingazivi kuti rakatsemuka here kana kuti harina, asi nhoroondo iyoyo ndakaitaurirwawo nasisi vakazvionawo. Sisi vatati kukugwa ndokunodii, kana zvavanga vauya vaona imi sisi muri munhu mukuru, varegere kuti mwana wenyu ari kuramba kusara. Maiona imi semunhu mukuru, mati iwewe chisara pano, tozoona vamwe kana vadi vasvika. Mwana wayo akabva arambawo kudi kusara, ndobva apinda futi pai mota muya, vachibva vafamba vakauya kuno kumba kwavo. Ini ndichienda kutauni musi weFriday, ndopandakaona bhudhi vangu. Bhudhi vangu vakati kochimbira chiri kumba muri kuchiona chiri vatete pana kudzi. Ndikati bhudhi maita zvakanaka, imi sana baba mafonegwa muchinzi chii? Zvikanzi andifonera achiti kuna kumira zvakanaka, ndiri kuda kuurawa naNole. Ndikati sana baba makanakira kuti taurai nevakuwasha venyu, munotaura nevana ava. Vana ava vanoda imi sana baba kuti mungavagadzirisa sei. Vana bhudhi vakati tosangana Saturday, takauya kuno kuSaturday. Nana bhudhi vaibva Bulawayo vachibva papa ichiwe. Pavakasvika vachibva vafonera sisi vangu vakati tasvika. Takauya sevanhu vasati vapinda mumusha, takagara kudondo tichiitira kuti kana ivo vana bhudhi vapuwa mari yekupinda mumusha ichitozopinda. Takadhiskaza nemwana wedu uyu tichimubvunza kuti iwe muri kunetsana chiiwe nemurume wako. Mwana akataura zvakawanda akati nhau yemari ndo yakunetsa. Ini kuti ndibve vana baba zvamuri kutaura kuti unofanirwa kuti uende. Nekuti ipapo tete pane masoko abuda ekuti murume akareva mari yake kumukadzi. Mukadzi akati waindikecha. Meno mambo anzwawo mashoko iwayo. Ataurwa ndichimanzwa hangu, asi ini kwandiri anga asati asvika. Ndiri kutaura zvandinozivawo, nokuti ndikawedzera zvandisina kunzwa. Pane nyaya yekuzopiwa mari yekuti tipinde musha. Takapindawo mumusha tichida kuti tiinde musha, taidafanirwa kuti tipinde mababa muno. Vana bhudhi vangu vakati aiwa toda kuenda pamba pako. Takaenda papamba paka tikaonawo kuti tikagara panapa zvingaita zvokudii. Regai tiende pamuzukuru anova ndiye akauya nemudzimai wasingachadu. Takaenda pamuzukuru zvishiwa tikatambirwa zvakanaka tikapindawo. Vana vati zvaravaya tagara vakabva munyai wedu auya nebepa rekuti isusu takuda kuti tichichaja. Pakunochaja ndobva vati isu tine mombe. Saka panyaya yemombe mukadzi akavunzwa kuti ko mombe yakadii. Mukadzi akati inandizii saizi yayo. Muzukuru akabvunzwa ko mombe unoiziva here saizi yayo? Akati inandizii, bvunzai mbuya. Zvakabva zvadaro akati regai tinovhunza muridzi wazvo. Saka iye pakadzokera munyaya vakanosvika vakadhiskasa. Vamunini vanga vakavhunzwa nababa vokuzvara ivo kuti keiwewo nemba yako uri kugutsikana naye here mwanangu? Mwana waye akangosumuka kuda ndokusagona kutaura ikoko. Asumuka ndokutora supa yake
ndokubuda panze paya ndokukanda supa yapasi ndobva atotiza achiuya pamapakapa vanhu pavakaona achimanya ndo pavakamutevera paya vakabva vanoona atobuda kabata bhodhoro romushonga ndokubva vamudzingirira mwana uya paakanobatwa kudai ndo paakabva anotabvutirwe bhodhoro riya richibva pachuka rikatodira mai vake mumazisomo remushonga achida kumwa. Saka ndo imwe yandoda kutaura ishu yakaitika tiripo nanabhudhi vangu. Vanabhudhi ava ndaona kuti vanabhudhi tarisei zviri kuitika panze apa zvine picture here zvinhu zviri kuitika izvi zvinotishitsa kupi muchiona munhu oda kufawo chii chiri kuitika hatina chatiri kuziva kuti chii chiri kuitika. Asi ndikukatei nekuti ndikuona moto wangu ndounenge wakuita mushoma. Amuone kuti papapa pane ngozi yaapo here pamamiro azvaita pari zvino? Tiri kuona kuti ngozi takatosiya iripo nokuti ivo pakumwa kwaida kuita mushonga takatoita kwiri tikati hatisiya zvakadai hazvichaiti kuti tichireva kana fuma. Vana vatezva vakati aiwa imbofungai zvakanaka musare muchironga ndokuinda kwakaita vana vatezva. Ko pamunonzime maipindura murume wenyu muchiti waindikecha muchimunyima mari mairevei pamashoko iwayo? Ndakambobvera ndakambomatsanangura. Hamunamboataura? Hongu, nhasi togumira pano muzuva ramangwana katiri kuuya nemuzukuru muzukuru komana kwaienda vanhu vese ava vachinopira nhau dzavo vachiedza kuyananiswa. Tinzwe kuti muzukuru anoti kudini nenhau iyoyi. Taona kuti tikada kuti tiise muzukuru pane ino nhau aiwaka inobva yanyanya kurebesa. Saka nhasi unokaregai timbogumira pano. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Lisali sizaonana. Takuenda tikati zarai zvakanaka ndakuyenda kunorairwa mwana mama ndikatika muranda aterera ndati pagwara reupenyu kana ndimovaera chumba kudoka roenda kawerewere kana ndimo madzitangamire roenda kawerewereka. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai. Komuranda aterera ndati pagwara reupenyu kana ndimovaera chumba kudoka roenda kawerewereka atongaita rejumba ngerifambe zvaro zvakanaka mukanya aiwa tinombera atongaita kunze kunorairwa mwana mambo ndikati kamuranda aterera ndikazi ndine pi No.